Dumela mahulu nhasi ndadzoka ndasangana nenyaya iri paAfrica Beautiful Rundi ndakati inini sanyaya meditation regedza ndinowekera hama vadiwa vatariri vepanyaya version nyaya ndasangana nayo panapa iri kunzi Mnangagwa Aproches African Union over SADC. So muri Zimbabwe munyaya iyi iri kuitika panapa manyorera vazvita vati the Zimbabwe president Emerson Mnangagwa cut short his annual leave to fly to Kampala, Uganda for the 19th non-aligned movement and non-summit where he will, besides attending the NAM summit, we will also meet some AU leaders on the sidelines of the summit. Right? Ndo mataurira kuti apana kuti ayo vakuru vakagurisira leave yavo panzira. Handizvoziva kuti kana vachiti vakagurisira handizoziva kuti leave yemukuru yaifanoita mazuva mangani but according to Africa Beautiful Rundi vari kuti aiwa vakatogurisira leave panzira vachiziva kuti kune zvaiitika kuUganda Kampala vakati vamhanyire kuenda ikoko vanosangana nevakuru vanosangana neAU kuti vabatsirikane ikoko over SADC because vari apa Africa Beautiful Rundi ndovaya vanenge vachiitika SADC inenge yakavadhonza bhandi hanzi yakavabata haisi kuvasiya saka vari kutoenda kunotsvaga rumwe rubatsiro kuAfrica African Union. So regadza tidzike tione kuti panapa vari kuti chive Africa Beautiful Rundi vari kuti Mnangagwa will formally appeal to the African Union to intervene against what he calls unfair meditation by the regional bloc SADC in Zimbabwe between his ZANU-PF and the main opposition Citizen Coalition for Change led by Nelson Chamisa, alleging SADC is aiming to replace him with Nelson Chamisa. According to our sources within, Mnangagwa is desperate for an escape route. So watara kuti panapa SADC iri kunzi uda kumureplace vachisa advocate Nelson Chamisa, saka ndosaka ari kutsvaga escape route ku AU ndozvikutaurwa neAfrica Beautiful Rundi panapa. But ivo veAfrica Beautiful Rundi ndove kumbobuda vachinyora vachiti zvone musi wa30 June ndokuchaitwa fresh elections in Zimbabwe and handizivi kuti ichokwadi here ichocho, but rekedza timbodzika timbodhila neyevava nayo nhasi panapa nekuti panapa isusuka kana watotanga kudhonza tunyaya twako kana wangorwe propaganda tinokutsoma kusvika tapedza newe tanyatsoona kuti iwewo unonyepa kana chiri chokwadi tinoichida kuona nemadhetsa unenge uchitaura kuti zvinge zvichiitika kana zvisina kuitika and unozviziva zvatinozongoita. So panapa vanonyora kuti there is the 37th ordinary session of the AU summit in Addis Ababa, Ethiopia, coming on 17 and 19 February 2024. Mnangagwa is now trying to drum up support from his allies within the AU to start with him. An African think tank says. Interestingly, the African Union observed the Zimbabwe election and their report captured exactly what other electoral observation missions recorded. The AU Electoral Observation Mission report on Zimbabwe elections also says the Zimbabwe elections did not meet the threshold of a democratic election. We are yet to understand from the AU what they have done with their report on Zimbabwe. Ita zvinzwa veAfrica Beautiful Rundi asi tikumirira kuti zviitike zvamuri kutaura zvacho ka tikumirira kuti tizvinzwe zviitike ka nekuti vana veZimbabwe vanetsekana. Muri Zimbabwe ndo nyaya vari kutaura pano yekuti vari kumirirawo kuti pane musangano wavo uri kunzurira kuitwa musi wa17 February na 19 February panapa 2024 kuti vachionesana. So panapa ndo pari kunzi Mnangagwa ari kutry kutsvaga support ku AU kuti zvisazomuomera. Amen. You tell me what you think. Takamirira guys, save my dates nekuti panapa sekutaura kwandinozviita mushonga wepropaganda kuiexpose tinenge tichida kuona madates kuti zvinhu zvacho zviitike. Postaneta ndekungodzwa nyaya nyambo 5 years dzingapereka tichiudzwa nyaya ende tikaona kuti mukuti nyebera unoziva zvatinoita tochiripota kana zvimapages zvenyu izvozvo kuti mangananingi vakati nyebera munozvivhara zvimafacebook page izvozvo munozvivhara tozviripota kana ka million chaipo chaipo zvavharwa because maZimbabweans takatotsamwa tikuda change. Ndo nyaya ndakakubatira mbure Zimbabwe pana pa channel yenyu yenyaya version. Kana uchingotanga kusvika pana pari first time yako usakangana kusubscribe andibhadharise mahara ukomenda like ushare toramba tichidzoka nemamwe ma updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika.